My life is so settled. I'm saying mbona nchiya life nchiti ndakarorwa. Saka whether ndinotoshamisika muchiya life nchiti andauda nekurorwa. Hasa ndamboya pano nchita kuti ndarorwa. Did I ever came here and never. Muri busy inini ukaona ndichipa ma 2 cents angu problem ndawo makafa pfungwa. Those 2 cents andinopa vanhu vaya. Sometimes it's an advert in disguise. Because zvema adverts zvawandirwa kuZimbabwe, Mabrijo 1 Mabrijo advertiser zvekuti vanhu vanonakidzwa vachifungwa ndapa 2 cents, but whilst I'm actually marketing the brand. Utori mutactic wa Mabrijo chete yeye. Uyu ari kuseka chirungu chinosekesa pachirungu. Saka muchifa muchitambura. Maticha epa online asina batorika natsei. Busy kubatirira chirungu chacho chinotochityora nevarungu avaseki. Havatomboti gadzirisi. Anozvarwa kuvarungu kaina anozvarwa kuAmerica kakuti anzonzo idhiri kana ndatadza chingezi. Busy kuseka chirungu ma online teachers asina kana tsei. Izvo zvicharara uchichaita flu warara pamba pasangana headboard. Kuchikweshera mudhuri nechantu. Wandidzidzisa English by online wawanei. Inini wacho kutodzidzisa English nditori kurarama life better life than yako. Hansi kupopota ndakakurira mushadha asi my voice. Siyana ineni. Vana muzipa ndinouya inini ndichitaura ma 2 cents. It's a marketing strategy. 2 cents dzangu kana ndikatokutaura pa 2 cents dzangu warira. Because 2 cents yangu inini inowanikwa navanhu 500,000. So what are you saying? Hanzi iwe unotaura zvavanhu unotaura 2 cents ukana ndikati 2 cents dzangu about ningi. Mutactic wangu ndindega ndoita ma 2 cents about ningi. It's an advert to those who don't know. And we live ntaura mazita vanhu. Makambona nchita live ntaura mazita vanhu. Dini moto mabloggers mamwe ndozama kuti ndikaita message yangu endaita 2 cents wobva wakropa vanhu muchisa vanhu asine nenyaya dzangu. Kuda kungotaga kuti vanhu vavengane. Inini whether munhu andiwenga whether munhu anondiwenga as long as moyo mangu ndisina daka neyo titori cool. Saka muchitonoti Dorine handimuwengi ndotomuzwira tsitsi. Because mhemherero yaachatora pakutuka project yaJesuka ichamurwadza kusvika afe kuti pu. Antukane nevanhu. Zvinobva zvangonzi iwo tukwaramba wakanyarara iwo tukaramba ivi kana card beat anodaira vanhu vani. Song yake yekuti I hate it when a bitch thinks she's cute because she's light skinned. It was a diss quite all one. So if Cardi B answers people, what about Mabrijo? I answer, but and every pese. And every pese. And we pa live itara zvinzvevanu? Never. Kana paina akandiona nditara zvinzvevanu pa live ngawe ne screenshots. Every day uri pa live. Uri kundituka mumba mune China. Mumba mune China uri kundituka Mabrijo every day. Pandaira ku Zimbabwe aita zvima live. Uri kutuka Mabrijo. Anofunga kuti maybe ndichauya pa live ndichimutukira mwana wake. Kuti azoti honai Mabrijo anenge achituka mwana wangu. Inini ndakabva kumba kune vanhu. Ndakarerwa nambuya nasekuru. Ndine ma manners. Saka muchitona kuti ndine pandinogumira. Ndine pandotogumira anditukani nevanhu zvekuti zvinyadzi. Taitombofunga maybe zvinyadzi zvinoitisa mbiri. Zvino zvamungoita zvinyadzi zvacho zvamapera musati matanga. Zvamapera musati matanga. Every day hameno twana nonge zvinyadzi kunge zvine super ene roiko and stuff. Apana zvamunenge muchiita pa live yotorepo bawo ere mwanangu. Uruda mukaka. Yotore bawo ndisudiro. Zvinobhadhara iko zvinyadzizvi. Netumwe tuma bridesmaids, thank you. Netumwe tuma bridesmaids, Mabrijo anondishota. Iwe kukusota kwandoita kunotasa kuti nditenge maketeni manyowani ere. Muruziye kumba mangu mane maketeni manyowani, muruziye. Hamuzviziyi, chamunoziya zvinhu zvakashata about me. Kutobudisa tsinga dzeuku nedzeuku. So, makambona ntuya ndichiti ndarorwa ini. Kana panyaya nepa ndakati I'm officially married ngauye. Mbama kumane maketeni ekuvisi blinds and curtains. Ndaisa maketeni, ndaisa curtain mbame room nemwana wangu bedroom. Ndikaisa curtain mu dining, ndikaisa curtain mu kitchen. 4,500 rands. 4,500.
Munoi muchikoda kuti kana munhu akatadzirwa anyarare, stay professional. Kadi bicha anodaira. Kadi bicha chaya anodaira. Muri kunzwa? So who am I? Ndotodaira. Inini manje problem inozoitika ndekuti nandairi ndichituka vanhu beki. Ndine voice riri padenga but mambonzwa chituka munhu zvinyadzi. Kana kuti bvutseke. Handiti. Ndakabva kupa kune vanhu. Imwe musikanzwa ndotoita ndeye musoro mangu but mbuya marufu taught me well. Handitukani nevana vevanhu. Handitukani nevanhu. But vanhu munoda kunzi 2 cents dzandinoita inini ndedze marketing. Ukarandika kuti 2 cents dzangu about magic wacho. Ndatomarketa magic. Ndesingaiti nyaya dzevanhu ini. Ndesingaiti nyaya dzevanhu. Ndoitoto upise. Hanzi tanzwa asi wacharamba wakabirwa mari. Unobvunza kwawakazvinzwa. Handune kwawakazvinzwa. Sosi yako iyo inonoibvunza. Noti panapa. Andavhura live zokuti nditsanangure kuti hanzi ningi kana kuti ningi kana kuti ningi. No. Mazano kana wene information yangu ya winayo. Ndizvo. That's the truth. Kana zvikanzi Mabrijo akapa vacharamba edzi. Ndizvo. Kana zvikanzi Mabrijo akaba. Ndizvo. Kana zvikanzi Mabrijo akadai. Ndizvo. Munoda mbiri neni. Pasina zita rangu inini. Amutauri. Pasina zita rangu amuiti maviews. Akangoona. Sengarisa Dorina akangoona chindoti Mabrijo ane kanya yakadai. Life. Use that data. Kuendesa mwana uchikoro Dorina. Ini wangu mwana anaendeswa na mama Taleni ku Cambridge. Panojambika. Ndimbontoro zvotupiki naye mwana kusora. Ndakanyarara anoshamisira anochengeterwa mwana nemumwe mukadzi. Aishe ndinotoshamisira saka iwandiitira live. Daina andisingashamisiri unoitira live chigundure. Makadi kuitira ma live ma street kids ndotokushamisirirai. Norwadziwa nemundogona clean mba mangu. Norwadziwa nekuti mama Taleni anondipa mari. But you never. Kana sake muchonoti pandinenge ndakuda kuya nenyaya dzangu. Ini nandisi munhu yokuti zvakafanana kana ka audio kakalika kaka. Let me be honest with you. Pane vanhu vaifunga kuti maybe ndakalikisa audio nekuda drama. I'm not that type of a person. Ndinawo ma platforms. Ndinoisa iPhone 17 Pro Max yangu pamberi pangu. Then I let people know what I want them to know. Munakalikisa audio ndizvozvo ndikoko and I really don't care. But inini handisi munhu guys, ini drama ndine level andinoda naro ma dramas. I know how to do these dramas. Muri understand? In a nice way. Handisi munhu yekuti ndaiona vanhu vachiti ana Mabrijo avanoda ana Mabrijo vanenge vachida drama ana Mabrijo. Guys, inini when I want drama, I have the platform. So why talking through audios? Inini ndine ma page and ma viewers. The audio was leaked, not me doing the dramas. Ndine drama pandinoripedzisira. Kana ndazo ready kukupa inyaya yangu story time, what happened to me and wacharamba, I will come with it. Allow me to digest my things. Allow me to digest my things. Kana nda ready kukudza yekuti ndakabvisirwa $1 here, ndakabvisirwa $5 here, ndakabvisirwa chi, I will come with it.